saka for Easter purposes ndaisa pressure kuti ashamati isire 1 million edi at least timbotanga kumhanya. So as agreed, Scott otora 350, inini 150, Mike 150, Mpofu 150, then Momzo yato apa 100, DG to apa 100 to make a total of 1 million, and 150 by 4 is 600. Then Scott 200 yake to make 800. Tuweka sawa. Wicknell anofanirwa kunge ari mukati. Scott Sakupwanya anofanirwa kunge ari mukati pamwe chete na Moses na Mike. Vari pamwe chete because one crew vaiba vese vaita madhiri avo ese pamwe chete. DJ Holy Whoa. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mike Chimombe, Moses Mpofu, Wicknell Chivayo na Scott Sakupwanya vainotamba vese, kana kuti vaitamba vese, vachiba vese, vachiita madhiri avo ese pamwe chete. But zvakazongobhenda zvazvo zvikazoenda nepamwe vakazokandana pasi pemabhazi. Panapa tinoda kuti tigare tichitaurirana chokwadi, tichiyeuchidzana pachokwadi, takamira pachokwadi kuti Wicknell anofanirwa kunge ari mukati. Scott Sakupwanya anofanirwa kunge ari mukati pamwe chete na Moses na Mike. Vari pamwe chete because one crew vaiba vese vaita madhiri avo ese pamwe chete. Hatisi kutaura zvinhu zvemusoro wedu. Ndoda kuti ndikunzwisei ene audio rakambolika rikatenderera rikabva ranyararwa. But taridzosa futi kuti muone kuti hatina kukanganwa, tiri kukuzivai ende unhu hwenyu neumbavha hwenyu hwamuri kuita, technology iri kutichengetera evidence. Munogona kuramba zvenyu moti handisirini ndakataura, AI handisirini ndakati, aiwaka. Izvi tinozviziva kuti ndiwe mukobvu wakataura panyaya idzi. Ndiwe uchitoronga, uchitoisa maplani kuti tichazopa uyu mari yakati, uyu otora mari yakati. Tinofanira kuti zvitaurwe. Ende nyaya iri kuzonzi yakanetsa panyaya dzembudzi. Vakomana vari kunzi vanenge vakazovharana panyaya dzembudzi. Ndosaka muaudio iri uri kunzwa zvichinzi Mike akandikanya padhiri rembudzi. Mike akandikanya padhiri rembudzi. Toda kuti titeerere imbavha dzese idzi. Vaiba vese, but umwe azongowana favor mumaziso emutungamiriri wenyika, umwe azongowana favor mumaziso ejustice system yemuZimbabwe. Zak chibato chacho chibhodhi chacho chakaora, chakadhakwa, hazvina kana zvachinobatsira. Vakambobuda vachiti we are investigating Wicknell. Nanhasi they are still investigating Wicknell. Vari kufunga kuti tiri vana vadiki tinokanganwa. But one thing that you don't know, the internet doesn't forget. Internet haife yakakanganwa. Internet haivarayirwe. Ukaita chinhu nhasi tinozongonochifukunura 10 years later kuti ingoni wakamboita zvakati wani. Internet haikanganwe. Ameno kuti bato rare kana kuti chidepartment chachiye chezaki chakasikirwei, chakagadzirwei. Because kana takutanga kutaura nyaya dzecorruption, we must start arresting vanhu vakaita setup chizaki chachiye. Ende kuzaki ikoko ndokune the most corrupt people.
vanotoziva kuti Holly ari corrupt, Holly tofanira kumusunga, and they will approach Holly nyaya dzako dzasvika pakatoita sei, Holly ovapa mari, vosara zvavo vachidya mari, investigation haife yakapera. Wicknell akavapolisha nemari vakomana veZaka, allegedly akavapolisha nemari vakomana veZaka, nanhasi vachiringomuinvestigate. PaVoice Note aripo, evidence iripo, umbowo huripo, ari kungoramba achingonzi tiri kuinvestigata. Ndo pamunoona kuti hapana kwatiri kuenda with the kind of this justice system. Hapana kwatiri kuenda senyika kana tichiri nemufungiro nemuitiro kuti uyu haabatwe nekuti ari close kuna president, uyu haabatwe nekuti ari kwakati. Ndosaka wainzwa chivhaita ranzi ndakachibata kuti G, grabbing the bulls by the balls or by the horns, and ndakachibata kuti G. Ndo zvacho izvozvo. But panapa tinongutaura chokwadi sezvachiri, and chokwadi hachichinje kuita nhema nekuti iwo hausi kuchifarira. Chivayo is a criminal, he must be arrested. Ndosaka maona ndati vaiba vese, imbavha vese, including mukuru wenyika aripo futi ipapo. Tinongozvitaura kuti umbavha vari kungoba vanhu ava, nanhasi vari kutoba. Kutaura kuno kwandiri kuita vari kutoronga kuba kana kuti vatori muprocess yekuba. Kuona video kwauri kuita pari kutoona this video, vari kutoronga kuflya negoridhe, vari kutoronga kuba izvozvi upfumi hwenyika. Vaiba vese, umbowo huripo. Zaki ngaivharwe, haina kana basa yairi kuita, ngaisiyane zvayo nazvo, kwete zvekuswero tsomana nemapurisa ari kutora madhora pasi papamugwagwa. Hanzi Zimbabwe anti-corruption yasunga mupurisa ari kuita huori. Huori hupiko? Kune huori hamusi kukuziva here? Mari dziri kungopiwa matimu ebhora, mota dziri kungopiwa vanhu. Muri kutadza here kuenda kunoita ma-investigations kuti mari dzese dziri kubva kupi? Vana Wicknell vari kungofamba nemakeshi vachipa vanhu ma100,000, ma150, ma1 million, ma2 million anatagwirei vachipa matimu ebhora. Muri kumbotadza here kuinvestigata kuti tax vari kubhadhara sei, makambani avo akamira sei. Motaura kuti hanzi Zaki. What is Zaki? Zaki ndeye kumarondera, ndeye kumama, Mamasbury. Hakuna zvakadaro. Zaki hakuna chinhu chakadaro. Zaki ngaivharwe zvayo. Ngaivharwe, because Zaki has failed to do justice. Zaki has failed. Yatadza kusunga mukobvu uyu. Ngatinzwei audio raiye Mbune Chivayo achitaura. Waneni zvekuti mucharwadziwa, mukarwadziwa mukazvirega. Handidzokere kumashure ndakubhuroka ndibhuroke munonyeba. Good morning members. South Africa has received the money and they said that they want to start off with payments for the 1 million to Beta Brands, which is what we had signed the contract for. Then after the holiday, we've been able to engage them because we had agreed to top 7 days. Marisa Sovanetsa ne money laundering act kuti vaitenge as if vari kumhanya stere kuda kubudisa mari. Saka for Easter purposes ndaisa pressure kuti ashamatisire 1 million edi at least timbotanga kumhanya. So as agreed, Scott otora 350, inini 150, Mike 150, Mpofu 150, then Momzo yatoapa 100, DG toapa 100 to make a total of 1 million and 150 by 4 is 600. Then Scott 200 yake to make 800. Tuweka save 30. Scott takes 350. Posara 650. 650. Momza on oil 100. Posara 450. 450 to split 33. 150. Saka
mari yese ikaenda 18 million rands kuaccount kwaScott. It's a new account yakavhura last month, inonofrizwa weFNB ko. So can you send me my bank accounts enyu, mpofu yake, mike yake, timboti dzitwe makusena naye idzodzo ma 150 wayo ndoisirwa yangu, then the rest we talk next week. Yeah, okay. Can that please send them as soon as possible? Thank you. Asida involvement yana wakawanda panyaya impofu. I'm very disappointed. Une dzungu rimwe risingaite. Ana Chief Jose wakunoudza, hey mumwe wako akadai, hey chino nechino, hey Chief Jose is my best friend from 1992. Ungandidaro shosho kuenda unoshanda nana mupofu ndiri stuck zvandakaita izvi ndikuti vanhu havakandikanya panyaya yembudzi vada vari kundithreatena iwoenda unoshanda nambofu. I told you let's do this privately, but you are going all over the show saying all sorts of things, all sorts of threats. Hazvipere mushe hatisi muzoti simba racho raona rabva rawanda sterek sei. And to be honest, even zvese zvemakambani ako zveprinting zvese, to be honest, I'm not even interested. I want us to finish this next week, topedza, then we shake hands. Aziya kwake aziya kwake, because this is pointless. I'm saying we are teaching shamwari. I have an opportunity. Nachifunga kuti uchaita zvematende zvako, waita zvematende mukoto mucontrol ikoko moitawo mari yenyu, munozoti iwe tichakupa yakati. Ndingapindire zvamuri kuita nemapartners enyu amuri kuita ikoko. But then you are causing a big mess. Honestly, kana kuti kubroka, kana kuti chikuri kupa that excitement, kana kuti disrespect. I don't understand. 2 minutes wafona pa, 2 minutes wadai, 2 minutes wadai. Why are you involving an Jose? Wapinda papi? Why can't you be calm, sakamarada? Anakana chautara na anyone. I'm just disappointed. And sorry to say, I'm no longer interested. Because it's not worth my while. Every 2 minutes azvipere mushe. Hey zvakati. Shamari. I don't work with people who threaten me. Ndoshanda nelove. Tichiwirirana, tichionesana. Tichikuudza mafacts. I prefer improve your argument. Don't raise your voice at me and this monoko. Improve your argument. Taura mafacts. Say apa yemutara chokwadi, but no point yangu ine apa aure say zvese zvematara chokwadi tachikumburo mukadai. What do you think kuti kadai kuti 2 minutes asipere mushi haina handisi munhu wejambanja. I've lived that life ndikaisiya. Ndiri munhu webusiness. I sit in boardrooms totaurirana zvakanaka and people shake hands. Kantadza kuwirirana, whoever has the final say makes the decision. If people think that I know this is the last job, right? They say it's still okay. Hapana problem. We're still friends, you know. It's just disappointing. Anyway, do to me my banking details as fast as possible.